Mamo is ready with our hot topic for today. Let's go in. Alright, hot topic yedu muzvara nhasi iri kuti, hi KVG Nanyenge, I'm a man aged 42 years and I need your help. About 7 years ago, my wife cheated on me. It was a case of revenge cheating. I had cheated on her twice with a friend of hers from her gym, and the other time it was an ex-lover. Paka Zhibata, she exposed my child to the family group. Everyone in the family akasimuka kuyedza kuyananisa, but she threatened to leave the marriage and eventually stayed because she found out she was 3 weeks pregnant. She was very clear about the reason why she gave me another chance kuti dai pasina mimba angadai akasiya. This was the worst pregnancy for both of us because we were raising a child within a broken relationship. I went back to the friend and renewed the spark because I felt disconnected to her. We were staying in the same house, but no connection, no communication. I didn't realize she had caught messages and knew about this and was playing along. It got worse because she was no longer asking me to go for doctor's visits with her. I then discovered she was cheating on me whilst pregnant with my child. Mwana katuzvarwa. My friend Annie Castle Ndiakanditi, I saw your wife's car downtown, parked next to a Hilux. Obviously, he took a photo. Maneru acho ndakamuti, can I have your phone? And she refused. I showed her the pictures and she confirmed that she was involved with a younger guy and had been intimate with him during her first trimester. I presented Nya to my brother Kanditi, don't involve the family if you still love your wife. I thought about it and concluded that I should just work on the marriage because I clearly pushed her to cheat. After this, she put in the work and changed. She was back to the woman that I know. I got tired of the cheating games and we have been getting along fine. We are not the same, but we are better than other couples out there. My whole topic is it's been more than 5 years after my wife cheated, and I'm only considering a divorce now. I realized all along I was suppressing my feelings about her cheating on me whilst pregnant with my child. Yeah. Even though DNA confirmed for sure that it's my child, I haven't forgiven her and I haven't found peace. I know it's unfair, but how best do I present Nyaya divorce based on an issue that seems to be resolved? How do I leave the marriage peacefully? That's the hot topic that we have today. Yeah. Mm. On 0772162651. Yeah, in Nauya Kaoma. This is a guy who is coming to us with a hot topic 5 years later after seemingly reconciling, right, with the wife. Ninye Kuchita both cheated, but with the wife, it was a case of revenge cheating. But he's saying, Kuti, I'm only considering divorce now because I haven't fully, forgiven my wife and forgotten what happened. Akuda kuchi introduce divorce 5 years later. Ndopani nawo yedu tichanzwa kuti vedare muri kuti muri kuiona sei inotongwa sei maswera sei Hi, David. Namaskara, say. Hi, Tas- composer. Hello. maswera Ipachena izvozvo. Mukadzi haarambirwe kuroya. Anongorambirwa achifambi. As long as faithful and lovely, come on anomubvunza ndiani kona uya anzenza. Inzenza iyi. Ngaasiyane nazvo advise ngamurambe zviri pachena ngamuudze chokwadi kuti ari kumurambira mufambi. but Ana Jonas vaingoregererwa vanhu. But tell me, my brother, I hear you. But this is 5 years later after she has put in the work. Both of them, vanga vatoti isusu tapari nani and akudzosa nyaya yekare and akutoti auda kudivorca now. Chafamba makore kwete ndangariro. Ooh, Zviri kumudya mwoyo. Yeah. Handiti ndo patinozoita varume vanozonzi akaita unalive munhu yes. oro achazointrita mwana because akonfirma kuti mwana ndewake Yeah. nedna but zvicharamba zvichimudya kusvika atozobata mwana zvisiri izvo abata mukadzi uya zvisiri izvo tozopesa takuwana macases eabuse ngavaseparate zvichakanaka omubudirawo pachena kuti mai zvaramba kubva mumwoyo mangu hakuna chinombonzi revenge cheating murume ari wrong but mukadzi ari extra wrong. Oh,
Extra. Yeah. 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 Okay. Thank you so much Ah. for that. On 0772162651 says the man was wrong, but the woman was extra wrong. To say that revenge cheating, there's no such thing, right? You cheat because you want to. You don't revenge cheat. So that's why he's saying the woman is extra. Yeah, yeah. No, cheating is cheating. That's what he's saying. Ah. No. I think you Murugu agree, but Muchi disagree. Yeah, that's what he's saying. That cheating is cheating. There are no labels to cheating. So To let's say not- I cheated because I was revenge cheating, or I cheated because you were absent, or there's no explanation to cheating. You choose to cheat. You decide it's to a decision cheat. you make. Yes. Yeah. So, but the extra part ngavabvise zvavo. Yeah. Maswera say, Yes, KVG na sake ndifakere. indeed impose nas. All right. Yeah. Sezvenyu Tiri nofara Mbese. muchifarao. mucherega ringotangire pamashoko asiyiwa Yes. tanga kufona atiye mukadzi is extra cheating. Mm. Right, ngatiti ipapo pane sound ezisi pari kuda kuita discrimination, but I think pari clear conscience dzemunhu wese yange tisingati zvibvuma zvedu zvinomuudza kuti kana mukadzi achinzi achita ka cheating yacho ka yakanyanya, especially ikazonzi ndaita revenge, zvakureva kuti uyu akatanga kuchita anogona kutombonyebedzera zvekutaura tombodai kuri kutongeswana newana mwinzi wanzi tiinimi wana venyu vakura manje vari kubvunza maichita maizvozvanza sei, akatanga wachitaka anogona kutombowana zvekutaura than akazoronga kuti ndiri kurivenja, because zvakutoratidza kuti hausi kuzvivhaluwa iwewe vacho, because kana ukachita nekuti hausi kuda nekuti uri kurivenja ka akachita achitofarira kuchita ka ndiro nanga ane brain than munhu akachita nemhaka yekuti ari kurivenja, zvikureva kuti aiwa majekesa zvakanaka kuti wafanana kane ari kuita chakaipa chawakavenga iwewe. Exactly. Uda kutokanganisa zvauri iwewe kana kutora chinhu chakasvibisisa uchichiisa pauri uchiziva zvako kuti chakasviba ndemhaka yekuti uri kurwadzisa nhingi, which does not make sense, because kana uchizvisvibisa iwewe handizivi kuti paunozokondamineta mumwe nhingi wauri kuti ndiye andi kurivenjera, logically zvinobva zvangoratidza kuti pane kuguma pakufunga panapa, saka tobva tati its extra kana vava kuti uri kurivenja, hazvimake sense. Ndinotaura chokwadi kuti ndakazoona kuti zviri kuita munhu uyu ndakamunzwisisa kuti anga achidawo variety, sorry for that word, ini ndibva ndadawo extra, bva ndazviitawo takatozoona kuti zviri bhoo ingobuda pachena. Then coming to issue yemurume uyu akutaura zvekuti after 5 years ndakuchidecida kuti ndakufanira kuchiramba munhu, ipapo ndinorambirana napo ari kunyeba manje vailisi ndabva naye kwese kuti kurirana kuti mukadzi wake ari wrong, iye wacho ari kutonyeba. Paakambosiya munhu ari mumba ndobva azoti after 5 years chokwadi chiripo, hear me from a man, chokwadi chiripo inini chandiri kuona apa ndechekuti nguva iyi aida mukadzi wake zvekuti hapana chaaibvumidza kuti chiva separate sekutaura kwaakaita, akamupa mukana wekuti aripende sekutaura kwake zvikaita sekuti aripende, but iye paaichiita payapapa akanga asati apindwa nemweya wekuchita zvekuenda, zvinezvi akapindwa nemweya wekuchita zvekuenda, that's why akuona mukadzi wake second object yekuti hazvisina basa zvekuti ndinogona ngowana zviri nani. Nguva iyayi anga asina replacement iyayi, aingochita ine subject yatingataura nezvazvo machitiro anoita varume akasiyana siyana, pane kungochita kwekuti munhu ada kungoita zvekunakidzwa ndozvaanga ari kuita nguva iyoyo. Zvinezvi ari kuchita zvekuperera, saka akuona mukadzi wake asingachakwalifai, ndo zviripo. Hakuna zvekuti munhu anoti 5 years amboregerera munhu achiti munhu achinja aita sei, ozoti now ndaakunzwa kuda kuramba munhu ane replacement. Replacement ndege yapo. Ndo maonero angu. Aiwa, maonero enyu tinomakudza tichimatenda zvakare kupanana chenjedzo neyambiro, as I always say, kuti pakadai zveshuwa chinhu chinogamuchirika here kunewe munhu, especially to the woman who has put in the work to say yes, relationship yedu yanga yakutoratidza kuti yaenda kumawere, but she put in the work, right?
to then say, let's work on the relationship, but only to come 5 years later after taregererana, after taedza kugadzirisana, and you're now saying that the reason for divorce is the fact you revenge cheated years ago, 5 years ago. Ndudze mwana ainzi mwana anga achiri nhumbu ipapo takutotenda kuti mwana uyu pamwe akutoenda kuchikoro mwana uyu akutotaura, and that's the reason why it's a hot topic, I guess, because he's saying his question is, how do I then approach her with this? How do I leave the marriage peacefully? Nenyaya yaita unge yambopera andakuidzosa 5 years later. Maswera say on 0772162651. It is a hot topic powered by our friends from Inbox. We say hashtag the future of money. Let's find out who's here. Hello, hi. Hi. Taswera Maswera, please go ahead. Yeah. Yeah, especially kuvakadzi. Yeah. Mukadzi akachita chero kutodza hama hapana anozonzwisisa. Yeah. Chero iri revenge. Zvangofana kuti pari kubiwa. Pabasa penyu pari kungobiwa, muri kuona mamaiki, muri kubvisa mamaiki, vanhu vese vari kubvisa. But akabatwa, iwewe ukabatwa, unongosungwa. Mutemo unongoti iwewe ndiwe wataona achiba. Saka zvekuzoti muchazotsanangura kuti pakambobiwa nananhengi, izvi zvichazoinvestigate late. But munhu atori nemhosva right now ndiye akapedzera kuchita, and ndiye akapedzera kubatwa. Asi kana akaregererwa, because vese vakabatana, kana akaregererwa 5 years later, 5 years later, why are we still bringing this issue kuna babava? Iyo munoitongo sei kana muchivheneka semunhurume ari tomboti apinda musituation yakadaro. You have forgiven someone who has cheated. Well, she says it was revenge cheating because you cheated with a friend and you also cheated with an ex-lover. 5 years tiri kufamba tese tichiti tagadzirisana, tiri kutofunga kuti isusu tasvika pari right, and then uzongomuka uchiti handina kukuregerera 5 years later. Pane zvinhu zvinogona kuitika zvakati wande, havabuditsi havo vanhu vanonyora, but yes, tichitarisa kuti ndakamira senini. Yeah. Pane zvinhu zvekuti munhu waichita naye ndewekupi. Yes. And unogona kuchita nemunhu wekuZBC, iwewe uchishanda kuZBC ikoko futi. Yeah. Saka pese pauri kuenda kubasa mandiri semurume hazviperi. Zvinogona kunge zvakadaro kana kuti ukachita nemunhu wekumba kana kuti kumaraini kwenyu, and uchagara paanongoenda iwe mukadzi ukachita nemunhu wekumusha kwenyu, pese paunongoenda kumusha kwako pane zvandotanga kufunga, izvo zvandotanga kufila semurume. Chero ndirini ndine mhosva, but paunongodzokera chete, chero zvisisaitiki, pane zvinhu zvinopinda mumaindi kuti vanogona kunge vazodai zvazodai. Saka ndozvinoramba zvichiga mumusoro memurume zvandokufunga. Aiwa, ndinotenda nekufunga kwenyu. Saka yambiro yenyu kumurume uyu muri kuti it's okay for him to then divorce and walk away from the relationship even though it's 5 years later. You're saying zvinogoneka and hapana chakaipa kuti vanosimudza nyaya yavanga vakaregerera mudzimai wavo from 5 years ago and say this is the reason for the divorce. Chekutanga ngavamboenda vanogara pasi kana nevamwewo vanhu. Yeah. Vambotanga nyaya yacho, because nyaya iyi haisiriyo yatiri kutaura nezvayo, iri kuita kuti pa5 years dzese dzipanyararo and then yozongomuka. But pavachanogara pasi mukadzi achazotaura nyaya yaita kuti zvitange izvizvi, and then vobatsirikana, ndo chekutanga chavangagona kuita for the meantime. And kana achida murume ngaasangorambe munhu, ngaagare naye pasi vomuudza zvakanaka, kwete kungoti ndoda kuramba munhu in silence, hazviti. Ngaamuudze pachena kuti inini ndiri kukuramba, ndakuda kuchikusiya. Kuramba nakuna kuipa, ndo zvavada, vozatinga vamanikidze. But ngavataure chokwadi kumukadzi wake kuti takuda kudivorce. Yeah, I think zvingabuda. Tinotenda. On 0772162651, yeah, you might look at it as if it's unfair for this woman, but I'm also thinking maybe it's exactly what she needs, because I think for the past 5 years she's been putting in the work, working on her marriage, her family, with this guy who, what I'm seeing here, kuti akatocheka out a very long time ago, and maybe it's the best thing to do kuti angoenda ake omuudza chokwadi obuda murelationship, because hakuna chinhu chakaoma zvokuti unogara mumarriage uchiti ndine mhuri nababa, tiri kufamba tese, tiri kureisa vana vedu tese, only to realize kuti munhu anombobvira aregerera and munhu haatorina pfungwa dzekuramba ari mumarriage. Apa panenge pakati wome. We will be back with some of your contributions that are coming through on our WhatsApp platform and voice notes as well.